Hey people. Hi guys, how are you? Atina magesi amuchaona zvaari kuita, ari kuenda achidzoka achindadzoka asi kana handi kuziva kuti why. Saka vanhu takutongochaja mafoni nezvinhu like that, paanouyawo ochaja ndo machajira takutongoita chii mafoni notodii nowanyepekera reshure kunekera saka dhamasola pamba pedu ari kungouya achidzoka atone 3 days ndofunga achichita zvispecially manheru kuti anouya achinda chii muchamaona zvimai manje anogona kungobaka odzima obaka odzima. Ndinotongozoridzima light kana ndovata. Handizivo kuti what kind of electricity going like that. How? Guys, I missed you so much. Regina Ncube, Natasha Jason, Jenny Rutsate, Ndaizive Hove, JC Manyere, Kakora Munetsi Precious, Levinia Chimandamba, hey, Sheuta Pamire, Ads Lights, Nyamare, JC, Rujeko Muchacham, Dima Tanda, JC, Chirasha, good night. Judy, welcome, nga Uzani. Wimbiso Mazuru. How you guys? Natasha Makiwa, Wangai Trinos. This is Nyasha. Nyasha, wakachinja zita kuti this is Nyasha. Ndio isiza profile picture. Lokati chidinga Frankie Muvimbi uri seiko, Christopher Mapira, Monica Chumba, Sei, Shelter pamile ndakumhoresa Nancy Severin, definitely vanhu tose. Vongai Trinos, yes, that's the ndaitwa magetsi chitomona sadza, nhasi ndinda ndichibika. Nhasi ndinda ndichibika ndanda nemazuva asingabiki. Regina Rere Ncube, Faith Mponda, Memo Mavia, Nox blah blah, ngatione kuti vamwe ndivana napa. Patience Java, Mary Eni Mtopa, Biula Mshonga, Tapira Mafunga, long time. Clara Algod, did he say Clara? Clara Algod is always here. Magaya Shinga Creation, I will also text that one. Tete Matavire, unoziva munyaradzi Matavire. Innocent Farai, Tapiwa Mazkana, Elton Kanguni Urisei, Mary Judith Gurende, Pisra the EP, Daisy. Definitely tiri vanhu tose ndakumhoro saka manex mashinga idzeo kurisei koko vongai traino sisisi run mazita chambamanya Grace Madzvamuse, Mary Mpawaenda, Anna Lioness, Nox blah blah, Hilda Gambe, Emilia Chitiga. Oh, ukachitiga Omi Jiamba urisei zvako, Jane Rutsate, Beatrice Prazeni, Angeline Makwindi nyika dzino, Shamelda Kalitula Linjani Shami Kalitula. Mina sehambe eBulawayo lapha khona next week. My Samara Mucherwa Abigail Wilkinson. Brenda Masocha na amamani ndakupedza. Chipo Mazimbe. Ndichazve ndakumhoresa kamese. Mose ndakumhoresa iwo. Mavis ndakumhoresa kewo. Azi uyo utore mari yegashero hatidi kuti aiwa isa paeco cash samwari ndogoyachitira seizve isa paeco cash uripi ndoyachitira sei ndotoda kutozotanga kutsvaga kupema efiwo tiripi dzangu dziri kutomiswa nedzekera ubuye kobla wayo yes ubuye kobla wayo skatiseni hanzi who's this Raji?
Let me see. Um, rekandise hanzi uyohamba ngevhiki ezayo. Okay. Uyohamba ngevhiki ezayo ekubulawayo. Guys, I can't wait. Yo, that day ranchapinda mubulawayo. I'm not feeling my video anenga ine vepe. Ndikupa warning guys. Ndikatoita kuya ndishienda kuchegutuka. Ndakatozoona kuti ndeifana yasisa vepe rese vepe guys. Mavideo yangu amwanikandiregerere. I don't know. Apa guys I hope ndinoona like mushemarian maybe anogara kubulawayo kana kuti matebhelere. Ndakuenda kubulawayo, ndakuenda kugwanda. Ndinoda kupfeka zviya zvinenge zvichipfekwa mazuva zvinopfekwa anonzi ariko uyu Sandra Ndebele. Ndoda kuzvipfeka izvozvo heti dzacho dzakadai handizoziva kuti zvimini zvinozondiitira. Ndakanyazofuta saka hazvizobudi. Ndoda kupfeka hangu dzakatsiga dzacho bva ndoda kupfeka zvekubulawayo. Munofladwa nemapicture neni musi iwoyo ndoti mapicture ndobva ndativira 4 mavideo. Guys, I hope and I wish to meet someone in Bulawayo, guys. Help me meet help me get connected with someone in Bulawayo who is also a Shemarian, because I know so zvizivi kuti zvizvikuitika kaazozviwisisi. Maona. Like that video, maybe ku future uko just kutsanangura kuti how did we do the video and how did I end up nemunhu uya. Guys, aungoindi ndezvizive here ko nondoziva manje. Unai magetsi anachikudzaya. Magetsi anachikudzaya kutiyekera. Ari kuenda achidzoka kudai. Foni dzizimekera zvitochaja. Guys, my trip I feel like my trip yekuenda kubulawayo ka. That one, I cannot wait. That one will be filled with isivhevhele. Uya papa. Loko trip esibulawayo ulafile esivhevhepe napa khona clothes. Inonzi chiko sihla. Inonzi chi lengoni ndiudze hembe zonzi chi. Ndebe. Ndeipi, help me. Hembe dzinonzi chi neNdebele. Chi? Hembe. Like clothes. Impahla or izigqoko. Yes. Yes, impahla. What you call that outfit? Yekubulawayo hat. I want the red one. Your sister is in Bulawayo, Shamari. You should link me up nemuna kubulawayo we. I mean, iri kubreka. Uda udzoke. Impahlo ezingqoko. Yes. Guys, ndikasati hamune vanhu ikoko vakafunga ndoda kuvapfeka guys, but I don't know why I'm just overexcited netrip yekuenda kubulawayo. Handizivi sei guys, I don't know. Maybe that's where my future husband is. Yes. Zviri sei? Mushi wadzoka nguvai? That video ndeyane zuro iyo. Nice. Wadinozongonosvika kumusha kwedu nhai? Ndekupi? Kugokwe. Ndichasvika ko ndoda kuenda. Hapana pandosiya kani ndokuinda kwese. Nobva wafamba usvika kukadomo, wobva wafamba usvika kuSanyati, wobva wafamba futi wofamba wobva wasvika kugokwe. Kugokwe kune chii, like chii chiri interesting in Gokwe?
I don't have an idea, Shamwari. Antombozivi. Okay. Panane Guys, a discussion trip what. This one trip, of course, it was like not meant for this video we're traveling, but it was for something else I cannot really share. But pakuenda kwandakaita nekudzoka ndakaona advantage advantages ekufamba netransport yako wega akawanda kupfuura ekufamba nebhasi from what I've seen. Maadvantages akawandisa ndeyekuti gaya kuti patikamira pandege paye tikambomira paZimplus tikambofunga kuti maybe toona zona papapo une bus, you can't do that. Wozoita maretake emavidhiyo wotsvaga munhu anopinda muvidhiyo mako mombotaurirana, then before matora you ask for permission. You can't just start shooting my videos. That's something chandakata sei chandakatodzangu papapo. Lucky enough takangosvika tikatanga kutaura nemunhu watakangoona ipapo, so atonzi ndai munokumbirana niki, you can't just shoot. Havana mboitawo issue, but it's something chandakatodza kuti no, kana ukaenda panzvimbo pevanhu haungosviki ukangotora video ukaekera paya, unless maybe it's a public place. Yeah. But it was really nice. It was really nice. Akanakidzwa. That's nice. Mobile link iro vada kupinda mukati mebox. Ndatofara nditoona uchifara. Mafaraona ndichifara. Manje ipapa ndoda kutoedzera. Ndafara kuona uchifara. But musondiudza ka like tese kana muri mugokwe kandoda kuona mwana anoita maprojects kuti anoita echi. Ndakanzwa kuti kune remango mazuva ano. Handichatombokuziva ufunge zvako kwaive kumusha kwedu kudhara. Like mafarms around machi. No, pane yandakaona recently, ndakaona pa one of my ndiyena Rita eko. Pane yandakaona pa I can't remember pa. Yes, Shema. Mute anesu device lako. Alright. Ndega ndimbomubvisa alright. Timbotaura chinzwa manjeni. Pane yandakaona handiti season yemango ndeye December January. Saka I think vanhu vacho pane munhu ane mimango yakawanda. Saka aiti zvoni vaisidzitengesera kunana Bulawayo towards Manicaland, Matebeleland rather. Matebeleland ndokwaive nemarket yavo. Saka because kwakuri kunaya, saka vanga vasiri kukwanisa kudzitengesa. So they came up with this idea yekuita dried mango. Saka ndodza ndakatoona manjenjenje ari kupinda ndokumbira mupinde madevice musaona naakawanda. Madoni ndomuta Nemo Ngwarati zviri sei? Ndiripo definitely namaino kubudai mudzoke futi handisi kukwanisa kuedhai. Omi jamba kuri sei? Yes, Shero sei yako. Yes, manjenjenji. ndeipi Omi? Hanzani. Ndiri Hey, right. Ngwarati. Muri sei? Na Mushe, Nemo zviri sei muri sei? kwakadii? Nemo jari maeko. Ndiri right. Ngwarati tirikutozama kudongorera. Ngwarati tirikuzama kudongorera fesi. Esikuoneka Haisi tirikutozama kudongorera. Ngwarati ana peka t-shirt ndazviona peka t-shirt. Akavata mujira. Saka Shero unombonerera kuseri kwedu uko handiti?
munhu akafinyamisa ndozviona ari kuseri uku ndisati ndamuedha achiita dhirama. Achiita drama, achimwaya-mwaya maoko. Saka asi handisi kuwisa vanhu havasida kuti ndaoffer something chiri fed you. Ndouya kuplace kwenyu, you show me around the place maybe. Because mamwe acho anozomazika kuti kune ma-interesting places like, let's say example, ndaenda kugokwe. Ndongoziva kuti pane gokwe center. Ko mamwe ma-places asiri pacenter, pagokwe center ndeapi interesting kana kuti panoitwa zvima-project. That was an example yekumusha kwedu. Patikaenda kumusha, bango vakatitora tikaenda kune imwe famu. Baba vaimbovakanzera kudhara, but patikaita ipapo ndo patikanyatsofa neinterest yekutenderera kuma-remote areas, because I feel like baba vane ma-projects manzwa, but baba handifungi kuti nezera ravo vachambokwanisa kana kuenda kumaketi kumasvingo, but mabhuramani avanawo. Unogara pasi kachembere, baba vachembera, but mombe vane mombe dzounonzwa kuti unoti baba vakaita sei, and matauriro avaita history yekuti vakatenga sei. Ndichamboti ndikaenda kumba ndoda kunyengerera baba, ndoda kubva ndavaisa panapa, ndovaita interview vachibuda vachitaura how he started kuva nemabhuramani ake iwayo. Mombe dzavo dzinenge dzine mahips dzababa yavo. Mabhuramani ane mahips havamasunge vachitsanangure remi, munonzwa kuti hei apa totanza kuti ndaidadi kana even pandaisite gangu pandainzwa kuti uza vanhu vakaita vechikuru vakatanga kudza nyaya yesounustike kanilese ndaitoita zvokuekera vanhu vainditira hasha, ndikapinda munda mangu ndikatanga kudzira ndoga mumunda vari vane nhara. Ende futi vakatanga kutotsanangura yavo vakaitenga sei, havana kumbotengerwawo tine mwana wati vanoita maprojects avo vakatotaura ndakatirima chii chandakarima. Vakandimotivata. I was so interested and I was thinking kuti even uri mutori wenhau kuti achokwadika hapana pauchasvika manyika wogota 2 hours kuenda kusenge kufamba kuna baba ivavo. Hapana futi aimboziva kuti pafamu ipapo pari kuita maprojects akadero, but baba vari kuita maprojects akapenga. But kwavari kwachoni ndo muzasi mekuti aumbomuone. Ndo yanga ndichiofa yakuti kana muri kuma-remote areas, kana unoona zviya zvako aiwa ini chimbondipai ndoda kumbokuoneni. Ndakazviona from that angle yose kuri ivavo. Zvinonakidza uchinzwa nyaya dzavo how they started. Ngoti ende chimhuri vovachikudza kuti mhuri ndotengesa nemari yakati iyoyo haufaniri kutombonegotiata, unofanira kungototi right, because dzakasimba, hadzisungwi, hadzirohwi. Ndosaka ndaizochiva kuti abhuramani, no wonder why. Ndatozvifunga hangu ndega. Zvokwadi no wonder why senge pandakaona dzababa ivavo. Wakambhonya kuita imagination yako. Apa vane mapadhoki baba ivavo, vane mapadhoki. Apa munhu andikuti nezvakika havasi vanaekera vari mubhokisi kava vamuri kuona vachiri kutemwa dzobuda rebava nemasuru ava Emmanuel nditi chiko ndo nditi nezvagiga izi ukenga mari. Saka vanoita nani pafamu pavo nevana vavo here kana kuti vega? From what I gathered, baba pane mumwe mwana wavo, but mwana wavo anoshanda mutaundi. Handitaura ngusitira to because asanda kumbira permission kuti ndinge ndichiita sezvisa nezvavo, but anoshandisa kuti mwana wavo unoshanda mutaundi. Meaning kuti mwana uyu pane ane ma-echoes Emmanuel ndiwe Emmanuel ndione ma-echoes buda udzoke. Saka ndakangonzwa kuti mwana uyu unongouya achitora dzimwe nguvawo paanenge aita ma-off, unouya nerori wotora kana kuti ma-off layers. Chirugu zvaonazvo zvema-off layers ka vane zvirugu kwete zvekuseka. Unongouya woisa mumota woinda kuda kuti hatombochengeti kundofunga unongowa pazvikuku nechikafu ongoti nya ozodzoka zvake odini otora kana ani mazaindi kuda ndozvaanoita hanisi kuti unodzoka sei. Saka vanoshanda.
Kukweta ndo vanoita gozo vane zvizukuruwo kuda. Pandakasvikepo tikasvikepo pane zvisikana 3 nemudzimai wavo naivo sekuru vavo, unless vakomana pamwe vangu vangoendawo mudzimba dzavatizivi. Kwangwavira saka anga asingachabudi, aititocha, dzaititocha mombe dzacho maziso. Hi, Shana. Hey, how are you? Hi, Shana. Hey, how are you? Good. How are you? I'm fine. I'm talking business today. Okay. Yes. Ndanziturikira kuti ari kutaura nezvechii ndikati zvemombe zvikanzi anoda mukaka. No. Business. Hanzi unoda mukaka here Shero? Pindura mwana mubvunzo wake. No, handudi. Ndofarira mombe, ndofarira mabrahman. She likes big cows. She wants to own them? She wants to work in a farm. Chimbotaura indimbonzwa kuti zviri sei. Nokuti blah blah zviri sei. Mushandiri right. Hello everyone. Hello Sister Nox, muri sei? Muri sei Mashemarien? Atipo. Tiripo, sei waimi. Aiwa ndikuzoona munhu ari kungoblinga. Saka anonzani uyu? Chimbondiudzawo uyu ngwarati ukambopinda mubox herewo. Yes. Uri sei? Ndiri bo sessions. Uri kutsikisa dzipi? Dzitsikisiki dziri kunetsa. Tiri kutizana necorona. Yeah? Uri ipi? Ndiri kuJohannesburg. kuJoburg kuri sei? Kuri bozve kuti kuri sei kumapurazi kwawakabva. Zuro ndaenda kuChegutu. Wakasiya vari sei kuChegutu? Yebvirikim. Varibo avo kuChegutu hazvita tafambira zvakaita. Kuindoita sei kuvanhu vakubuda vakaita kusuna masei panavo. Ameno kamera yako ikuita sei mufindo yakavhiringika. Hey guys. Hello. Hello. Yes. Apa wana Shero tu sei. Shero. Did you? Wow, ani Aine zviwawan. Ameno yangu ndiyo ndangotoona vanhu vapa side ndizochikaitika ini. Elepi zviri sei? Hi Sharon, how are you? Uri bo? Ndiri boy nini? Isikhathi sinjani? Tinoroja Shero kwadoka. Yesinox blah blah. Muche. Vamwe ameno zita rakavharwa hatichaoni Shero bvisabhana tiunzi. Nevedo ichinhu chiri kuita slow. Ende kuna nemaeko. Iwo Emmanuel ndiwo nemaeko ini. Ndiani une maekos? Elepi. Hi Elepi. Gaganga. Njenjenje. Ngiyapila uthini? Aiwa nditozivi kuti zvinoenda nepi zvekukhuluma. Undokhuluma manje. Unoda kuti kudzidzise Ndebele. Amai.
Alright, mira 1 second ndise Lincoln up. Kwiri yangu iri kuita fast chichi kuitika naimi. The spirit of Andy live stream out. Hey, you don't ndise ndipe live. Why? Haisi jealous here. Igodo. Iri kungomhanya manya. Oh, advance my homela. My home also. My homie guys, advance ndineighbor wangu maplaza. Advance. Oh, by the way, advance anta zvemota. Kwete kupinza mota, anta zvekukanika mota. Advance auto. Lincoln. Ma, Ndakudzidzisa electing isiNdebele. mascara say. What are you talking about? Ndakudzidzisa electing Ndebele. Mina iyafundisa electing isiNdebele. Ngiyafundisa electing isiNdebele. Ungabile ndaba next week ngeviki ezayo siya koNtuthu ziyathunqa. Yebo, makhothi. Yebo. Yes. So besizithunqisa khona le ngaphakathi. Yes. Umfazi ushaya indoda. Yes. Uhamba nini? Uhamba ni Washington uhamba cousin yami. Uhamba iWashington. Nini? Uhamba nini? Nini iWashington loko next week ama Thursday. Ama Thursday or ama Friday. Not sure, but maybe I'm a Thursday or I'm a Friday. Uchantipira kuti uri kuenda rina. I'm a Thursday or I'm a Friday. I'm not sure. Aya, ndruitira tobva tafaisa madhira. Aya. Totara kuseri. So, Eleth, what did you learn today in the English classroom? What did you learn in the English classroom? What? No, Eleth, tell me, what did you learn today? Hapana kana chanambodzi. Hapana chamambotaura. Iri kubhamba singaiti. Inini here, mendibude ndidzoke, alright. Mira ndikwire pamusoro pemba, alright. Ini mina ndibude ndidzoke. Alright. Makadii mese muri mubox. Yes, Lincoln. Ma? Uri kunwei mujagi? Imvura. Anonyima kana mbotiedza wena. Andinogara uchindora nchinwa mvura, imvura. Aiwa, nhasi haisi mvura, ikararudzi yemvura. Taura hako manje ndinye ndazvionawo hangu kuti Toni. mvura. Imvura, my wise waters. Toni. Inonzi chii mvura yako Links? Is still water, is sparkling water, ichi. Ice tea water. Heya. Maybe. Kotogoti chi. Hautambanga is ice tea water. Guys, murare bwini ndakudonha because battery rangu rakutodonha rakutopera. Kwakuna magetsi rino bla bla. Ndinawo zvangu but kune charger yacho nekwandakagara kwakatosiyana kure. Aiwa, tonza charger. Manyai munotora. Nai, chingonogara pane charger. Manyai munotora. Chichaitika guys. Mazano uri kudhura nox hauzi kubatika zvekumhanya inda. Ndiri kubatika wani apo napo. Uri kundidhurira kana kuti ndiri kudhurira iwewe handichaziva.
Iwe ndiwo kudhura. Unoziva kuti unenge uchimbotraya kuti gadzire mari nekarorina yakauya nyika. Remember tati kungogara mumba pasina kana kumbokwanisa kuita anything. Abva atiza Fikta zvinhu kuti zviite. Hakusi kutodonha. Aiwa, gadzirai Christmas yakusvika. Nhasi chifoni changu kungostika guys. What happened? Tatasarurwa kane 3 months. Hanzi 9 months. Yeah, madays ari kumhanya. Tatopedza 3 months tatosarurwa. Dzai Christmas zvenai Shema. What kind of Christmas is that? Chinese. Tasarurwa kane 9 months to Christmas. Saka ndiri kuti ka Nox blah blah ngaashande. Christmas inosvika manje. Toda ma presents. Toda ma sweets. We want sweeties. Sweeties wants us. Ndatotora chibwe ndoda kupinda mubox. Please follow the link ndokuti upinde. Ndatodzima light sure kwangu iro. Ndakutonge mumba muduku. Mira, maswera sei. Maswera sei. Taswera zvedu kolinko. Takuti mbaya kwandiriwo ndifari. Linko. Ita mama. Linko. Mashemari yenzi muri sei. Mushe. Yes, fulo yes wasu akoni kuda uchidzoka. Network yangu iri kundikandira manjenjenje muri sei. Ndiripo zvangu ndiri kutoona comment yemunhu anyora manjenjenje necapital letters. Zvinovhundutsa kaizvozvo. Fulo uri sei. Nox yameno omi. Linko anamba kuzwa uchiti ma. Linko. Ma. Muri sei. Ndiri right hangu muri sei. Kwatasara tiri 2. Ko vamwe vese vadonha hanzi. Aiwa ndatogona ndasara ndiri 1. Ndakandirwa paside. Indatombosara ndiri 1. Guys, what happened with my phone? Mama Junior. Niko wasu muri sei. Tiribo muri sei. Maswera sei. Ndaswera bo. My wife is having a big Kwangu ndiri basa. Kubasa kwanga kuri bo zvokuti kwanga kuri sei kwenyu. Ndakadzingwa basa. Musatuke Mwari muchidaro. Njana ndimhoresa ndichagona here kuti ndichizwe. Shamba hangu kwangu ripo. Aiwa tinotenda. Hello. Hi, Mama Junior. She's gone. Shero yanga riri sei trip. Ndangonzwawo kuti wanga uri parwendo, wanga uri pamufambo. Yes, yanga iri boat trip. Handitika. Wakandigireko kuchegas. Handina sha. Kana masau zvawo. Kune masau here kuchegutu manjenjenje. Handisa ndambomaona zvako. Kunenge kusina. Guys, pane munhu ane device rekuplaya kumashure ndiani? Aiwa kwangu hakuna chiri on. Kwangu hakuna. Kuchegutu Shero rega ndikudze nyaya yakamboitika kuchegutu.
taimbogara kuKadoma nekuHarare. Saka taikwira train kuenda kuKadoma manje. Because taingokwira mahara, ndaikwira mahara train manje ubva enda kuKadoma weekends. Saka pamwe pacho ndobva ndanzi enda tozodzoka tese naMudhara. Tapfuura nekuChegutu. Ndasvika pamwe pamba pavanga vasiya mota so yekubazi kukanzi tozo from Chegutu toenda nemota kuHarare. Saka ndobva tasvika, ndobva vangosvika vakati bikai sadza nenyama. Papaine nyama yanga yakaoma so ndobva yagochewa nyama, sadza rabikwa. Saka wacho hamino wakabva ngondisira musame plate naMudhara nyama apa sadza apa. Saka Mudhara yetu akanhonga nyama indonhongawo. Zvikanzi aiwa kaunofanirwa kumirira mukuru. Chimwe ndikati kudaka munhu achati nhonga. Tichiona idzo dziri ngoramba dziri kutora nyama. Ini ndakugara. Apa ndiri ngodya sadza necucumber. Idzo dziri ngotora sadza nenyama. Ndikati ko saka ndichadonga nguva isikanzi kana vakuru vataura. Komana. Takaramwa sadza neChegutu muya ndikati aiwa. Kana vakuru vataura. Sorry rako manjenjenje shu. Saka mbanzi munomombe kana asina kuti nhonga unhongi. Zvino vana vedu vemazuva vachazviona here izvozvo? Ndikutsvaga kuti ndiani ane noise kubackground. Chimira ndirambe ndichikumute ndakuona kuti njenjenje pari kutaura ndo pari kuita ma-echoes. Really? I think ndekwaFochu. Fochu kumashure kwako hapana vanhu kuti vari kuridza something here. Ndikufunga ndekwaFochu. Pandiri kumute handisi kuzvinzwa. Hamina ndina chiri on. Alright. Fochu manje ndikuti ndikamute ari kubva unmute. Bhoza daona kuti ndiye here but ndikuti pandiri kumute handisi kuzvinzwa. Omi, tipe tinzwe taura. The floor zviri sei? Zviri sei sei. The floor ndeipi? Ndiri bhokisi. Ndiri bhokisi. The floor muri sei? Zviri sei seuko. Manje nje waikura train nenguva yako yekwenda yekubva kuti. Ndiri the floor. Ndiri Mr Lincoln. Kudhara pangine matrain ekuBulawayo. Aienda Harare Bulawayo. Eka batanga ari usiku kaya. No, there used to be a day one. A night one. Ndaikwira there used to be a day one as well. Ndaikwira day. All right. There used to be a day one, then a night, an overnight one. Ndoiziva pamaride pangandapinda zvangu ndipo ndinoda kalingo karwani kangombondokirwa nakadzi ngati kandipinda ndisimbise Tangari kutokabata bhoti nozvawauya iwewe taakutanga kutokubata idhafu manje. Ndakatozvona kakadzi kuti munhu ada kuita marita mese va 4 pamurume 1 hamutonyari. Ukatirega ndonozvipedzisa. Chingoti wanga waitira Lincoln jealous ukati shuwa here Lincoln angadai. Ndikati tinoita hafu hafu. Lincoln angangonyarara kangopusa zvako. Ukatirega unodzimura moto iwe unozvikona. Ndakati kubatsiro zvako sekunada kubatsirwa. Matikirana. Yo futi. Ukatirega unobetsera mweya waMwari. The floor. Manga mumbotire mamwenga wani. Hey, Molly Murwisi, zviri sei? Murwisi. Yes, Kanchero, uri sei? Ndiri bhoku sei? Murwisi. Ndiri bhoso. Fochiwo kusaidi kwako ndokune ma-echoes. Pana device. Ai, guys. Musapinde mune ma-device kuseri, munondirovesa nema-copyrights nini? Vanhu havazivi kuti vanofanirwa kuti pangada kupinda mubox unofanirwa
Umute ku YouTube first. Tanga umute ku YouTube first. Woenda ku link kwako. So that link pa inokuconnecta. YouTube yakamute than kuti utanga uklika link then oda kudzokera ku YouTube unomute. Kona ngonyarara mutaka mabviswa mazino ze. And also kana kujoina kana kune bhora kana kuti film uyai mabvisa because ini ndindozorohwa nema copyrights manje. Takateerera the flow. Wanga wapedza. Tikukunzwa Shero. Tikukunzwa. Tikukunzwa Shema. Tiri kukunzwa. Molly, how are you? Shema. And I just the flow mukundinzwa here. Tikukunzwa Shema. Guys, pane nyaya. Uri kunzwika. Pane nyaya diki andambokudza ya Shema. Shema ndotaura here. The future, let me. Shema. Yeah, guys, wait a second, guys. Let me just say thank you. Africa is the future. Let me mute you. Mute. All right. Africa is the future for supporting Shema TV, new member. So, oh my God, I'm so happy. Uyo, I'm not just gonna say person. Guys. Oh yes, Uyo, thank you. Africa is the new future. The father and support the channel. I'm thinking good maybe I need to travel. Let me just check the person. Africa is the new future. Guys, and kukunzwa pane amino zviri kuitika mavoice akawanda but pane nyaya Shema ndotaura panapa guys. Shema ngati ndomira iwe for 2025 tiri pano. Zvireve zvese nhasi. Aiwa, unoda kutaura kuti chii? Unoda kutaura kuti chii tobva tatoziva. Nei, ndingangova ndikajumwa kuti ndokutaura kuti chii. Nei, Africa is the new future. Africa is the new future. Guys, mukutinzwawo here. Inini? Ongu. Ndati pane kanyaya Shema ndotaura here kanyaya kako panapa. Ndikukumbira mvumo kubva kwauri Shema. Ndotaura here. Okay, first of all, kanyaya kacho ndandikuziya. Network yacho hamene kuti zviri kufamba sei. Kana muri kundinzwa, taurai kuti muri kundinzwa ndongotaura nyaya yacho kuti gwagwa. Tikukunzwai. Right, inini ndakadzidza naShema wamuri kuona Shema yeyo. Azongwarisa nhasi uno Shema uyo. Anga akapusa zingaiti Shema yeyo. Apa akakazoitwa class monitor zvino kwabiriro. Aitwa class monitor angari too quiet aisambotaura Shema munoona yeyo. Akanyarara akasarudzwa kuitwa prefect. Apa muklasi ndiyainyora vanhu mazita. Rimwe zuva bhandinyora Shema uya. Ndikati nhasi Shema kudhoma uku uya. Ndikada umurora Shema. Anaiziya Shema nyaya ndiri kutaura ndikada kumuzvambaradza Shema. Zvekutogudza. Mina ndichitaura ndega. Let me tell you this thing ndega.
zvakuzobuda manje. Waiting. Wapinigudza nyaya. Pera kumuroora dai uchangondiroora angondinyora chete wandinyorerei Shema. Ndonyaya ndida kunzwa ndikamunyendera mudhomu tairara tese mudhomu macho. Ndikati tapedza study manje ndikati Shema. Nhasi ndinewe Shema. Akakuregerero sori hako Shema zvinhu zvinochinja wangwara kudai. Aiwa, tinoka ndivaudze vanhu zvikuwa zvakaitika. Iwewo Fochi iwewo waida kupindira nyaya yarumbi uya hama yako yaiya aiva nemutwins. Iwewo Fochi hanambodza newe form 1 neform 2 hatinambodza tapinda musame class. Iwe wava mu-A in-B. Saka ndaizokunyora noise maker sei uri mu-A, ndaikunyora noise maker muclass medu mu-B sei. Then patakasvinwa takunzi vemasciences nemauyu. Iwe ungoti uri kune imwe class ini vandapinda mumasciences. Saka ndakazokunyora noise maker sei waipidigudza. Number 2 ndaidzidza nemutwini uya hama yako yawaigara nawo kwamutare vaive. Iyeye ndiye wandaidza naye. Iye ndiye anga ane bhifi neni. Up to now handitombozivi kuti bhifi rake neni ranga ririrei, but anga asingangondifariri musikana iyeye. Ndobva hameno zvavakaronga vachigroup. Ba uyu Fochi airova vanhu vazhinji vaimuziva kuti airova hameno kuti unotozonzwa kumashure Shema social media yakungwadza Shema because ndokuziya uri munhu akanyarara munhu ndiyasautaura nyaya yangu munhu akandipirigudzira nyangwe nemiwo mondiudza kuti ini chidzidza mu-B ndinozonyora Fochi manoise maker how hazvisi kumeka sense. Uyu Fochi airova handisi kumbota zvefeki guys. Fochi aizikamwa nevanhu pachikoro kuti airova indetomutyawo because hanzi airova. Fochi uyu manje iwo device rako ngariite undinyasautaura nyaya uchinidzwa. Akaregere kurova. Sister yake ndimudzose ndinatsotaura nyaya yacho yese aripo. Dzokatora uripo handidi zvokuzotiguwa uyaya ndidzose munhu uyu musikana uyuyu ndiye akaita problem wamunoona apapo tomuedha sekwa ndakazopindira nyaya iyi ndakatomboita rangu sestory time kudhansa. Then uyu mutwini wemufeso ndaidza naye ndobva vaita sei ndobva tatiri musemu futi dhomu narumbi. Rumbi yoya aitamba nemwe musikana but wandaisanyatsourira naye. Rumbi aingopindira nyaya dzacho dzese nyangwe ndisingataure naye. Rumbi aingopinda. Rumbi achingouya like Rumbi she didn't like me at all. Up to now handizivi kuti nei. Mudhomu taiva tese, muclass taiva tese, zvese kuagriculture taiva tese naRumbi. Rumbi didn't like me at all. Saka aitotsvaga aitsvaga pekutibatira Rumbi uyauya. Saka pakutsvaga pekutibatira vanga vane magrupu vanava. Inini kubva kudhara zvemagrupu handizvigoni. Saka vane magrupu ndofunga vakabva varongana kuti ngatimukiye apa nanabva ngoiswa prefect guys. Ndobva Rumbi yauya auya bakaonesa neni tiri mudhomu uyu hamino taivata mudhomu ani uyu Rumbi pandatanga kurwa naRumbi unozoona kumashure but ramba uripo ninyatsokuudza nyaya yako cheche right. Unozoona kumashure so that unozoti ndaitaura paface pako. Then Rumbi ndobva tarwa naRumbi dhoo ranga rakakiwa idhomu inini uyu achazotaura asi chinyarara uri ipapo Shema miraita ndakenda pedza wozokomenda kare. Shema I don't remember ndichishiyana naRumbi anything. But never liked me. So now uyu kuroera ngekuti Shema wauya nesadza rishoma uyu
kutonewani off topic visa uyu Rupi uyu kazvaakabva aita because aiva nembiri yekunzi anorova pachikoro ndobva nyaya yadi anoudzwa mozovati nyaya yakasvika kumadhome emaboys mutwini wake bva audzwa ndobva ndati nhasi ndinodzadzaurwa muklasi maimwana bva ndavaona vakaita chigrupu imi apa isusu tarwa kudhomu inini naRumbi tarwa ini ndanichangobvaswa prefect prefect wedu wemazoya waindasanda nedhomu ndobva handiti iwewo Sharon ukaramba uchida kurwa nani naRumbi ndakuenda kuno kuripotera kuna vanhu vanorukitwa vachi maprefect obviswa paprefect ini vandafunga kuti prefect hwangu ndikousiya kana ndandati ndotaregera kurwa nemusikana Rumbi kunonimangarira kuna iyeyu musikana uyu wainzi anorova uyu ini ndaitomutya kusvika abva pachikoro ndaingomutya iye musikana uyu mutwini wake waudzwa nyaya ndavaona vaita group ndinoenda kurukura sei vanhu vese vandigarira ipapapa vachinditaura ndikati tofamba sei apa vanhu vese vakamira padhori klasi ndikati nhasi ndinorohwa ndabva pepeme mwana uyu manje Rumbi amunoona yanga akaoma wekuti azochikora zvake auya atanga kudedzera kumadhomu dakutorova munhu nhasi ndakaenda nopinda mujira usikada kunorova munhu ndobva auya kutanga kumira padhoo pedu memwana pataivata achida kundinga then bva ndaudzwa mavhe dai anga ari pana aitotiudza nyacho mavhe mbandiuya bhanditipira bamavhe anditi iwo Sharon warongerwa vanhu vada kukutsika vanhu vada kutsika ende ucharohwa kuti zvekuseka nenyaya yani yaRumbi anga andarwa naye mudhome mwana mbe aenda kunotengwa nanafochi musikana airova uyu ndokanzi nani nashamwari yangu ainzi Mavhe zvikanzi usatombopindure nyange vakakudhodhonya nyange vakaita sei don't because vatoronga vari group ende nachivaona pangu achi akatouya achimhanya achida kuzondiudza nyaya yachoni akati yatoitwa meeting ende vanhu vatadzida kutokurova ona manje saka paaiperfoma uyu musikana achiperfoma ari pamberi pedhomu inanhamudera akada kutanga kundita zveindirect anhamudera akatanga kutanga ndavangomusiya akadero kusvika apedza zvaaita then uyu shamwari yangu manje mbauya aingofamba ari mumashure mangu achiti aifamba ari mumashure mangu achiite sei achingoti nyarara chete nyarara because guys ndairohwa vanga varongana vakawanda but the real issue yanga iri pakati pangu nani nemunhu anonzi Rumbi cousin yemusikana yeyu ndiyisati nebeef actually ndiyanga nebeef neni iyo ndo version yangu yandoziva iye kuti taidza same class it's a lie we were never in the same class this one was in 2A ne1A indandiri B kuma takuna form 3 ne4 indandiri masaizi inandombozuta aita chi but I know kuti aita fashion wakazonyora usikadzidze muri muklasi make sei notauraii kuti nyaya yake yakada kuifoma sei asi there is no way yaliangera munhu anogara muA ichidza muB ndozoenda mumasciences iye achida fashion azviite ngatauriwasurutinzwa ndachitaura fashion yake but fashion chaicho ndoziva ndo iyoyo Rumbi taura Rumbi fona yake nenge iri kumasura guys nina ndichakunzwa guys nina ndikumbokunzwa lezopema utinyepa imomo kuti wakazondorova uri iwewe inaida kurova wakanyepera vanhu kuti ndoida kundorova ini ndiri kukunzwaka chero munhu achirirejinia wakanyepera vanhu kuti ndindaida waida kukiya inini ka ini ndiri ndaida kukiya shamwari ndikazonasa kuteerera mangwana ndikazvinzwa kandoya ndikakukiya kuHararewo unoda kundikiya kuHarare kuno uya kautitesa unoda kuramba uchitibhula zvikwaizvu because pane patina kunatsaunzwa mushi apane patina kunatsaunzwa mushi
Nazwa unga kuti wakazondirowa here kuti asei sanyepe shema. Inini ndaida kumbokuroera sadza iweyo, sadza chaifo. Sadza. Muri kumaona masikumbeti zvanenge vakuita kumabhokisi evanhu ga. Naiwe wasuka ndofunga kana murume unorova iwe. Munhu airova uyo uya ndatonyatsa kutaura zvakanaka. Saka wasonyoverera. Yo, ndabuda. Anooneka zvezvonairovo. Wairova vamwe muchikoro. Hadzisiridzo type dzaitodyira vanhu nechikafu here idzi dzichiti ndokurova. Handada kurovera sadza. Handada kurovera sadza. Dzakatonge dzairovera vanhu mazuva. Aindirovera sadza kupi chaisapinda mudining tese ini ndandiri muprefect maprefect aidyira kwavo ega iye aidyira kwavo hatombozive kuru rake raitamba naro ranga risiri my own taste saka handitombozive daida kuzomberera sadza kupi Ndozvawaida uroverwa usaita your own taste. Zvekuva netesti yako wega. Kana uyu nyangwe zvikanzi uyu takatotamba kuti ndofunga takatozotanga kunyatsa kutaura nekuda kweinternet not kutotaura nyaya zvekutaura painternet like this zvokuita mafriends no mafriends no Yeah. Muda wandirovesa panapa ndosvika ndikarohwa pedu panapa munozoya muzondidzivirira here. Meno zvako handinokuvira kuHarare ikoko. Apa nditaurira panyaya gaizi tinokutsvagira zita rachicken. Inenge kuramba kuita chicken. Iri kuramba iri kubhifili. Hakusi kuda kutondibhula nekundidherere kuti hanzi ndiya ndikakurova gaizi zera rangu. Nice. Shema, hatinazvo zvichirimo muropa. Zvichirimo muropa zvekurova. Anorumwa nembwa. Anorumwa nana. Usazive kuti mune mbwa here naise. Meno. Tingazive. Imbwa. Une mbwa here Shema nojamba imbwa handitye imbwa zvekumhanya Shema. Remember dairova haijambuka kwabiriri ndojamba juraho iyoyo kana ndaona kuti pane imbwa. Imbwa handitye imbwa Shema. Potoita maspoti taura hako ndinotorohwa kamukadzi wetina kuseri imbwa. aiwa ndati nhengo fochu waita maspoti ei. Mukunzwa tiri kunzwa Shema. Nyangwe ndaida kurova Shema but now Shema since ari kuThailand akamboita zvaiita zvekutamba-tamba achiisa mazigudumbu ake. I was supporting ye. Ndichitaura naye kuWhatsApp akanganwa zvesvo zvekuti taida kumboroverana sadza azvikanganwa. Ari kuThailand here aimboita zvekutamba-tamba achiisa mazidumbu achiita stay but ndengomusapota ndemudza kuWhatsApp asi kana uchiri kuremember Shema I used to tell you kuti Shema ramba uchiita zvauri kuita izvozvo izvo one day you'll be someone famous pa social media. I don't know if you are still remembering that but I used to encourage you. Uchitonditi kana waita kavidhio kako kekutamba kunga mheno zangaria zangaria
I used to encourage you every day. Saka zvekurohwa zvekuda kuroherwa sadza zvezvi zvanga zvakakubuda kudhara. Saka we are very good friends naSharon. She's my favorite person. wada kutorora mwana wasadza utonyare toda kurora munhu sadza denga iri rice taitofu Dzanhoroondo dzatakutaura dzesadza idzi. Very true. Toudzwa vana vangu vari munomu vari kutonzwa ndichitaura newe, so dzanhoroondo kuti Shema vanokuziya. Shema ndaida kumuroyera sadza muriri. Shema iyeye wamuona, but anyway dzanhoroondo takutaura senyaya. uri musojera wakapfeka camouflage But Shema manje, Shema ndaida kumuroyera hangu sadza guys. Shema irova chikoro guys. Shema ikwatura chikoro guys. Ndikunzwika here panapa? Tikukunzwai, takateerera. We can hear you. What's going on? Ameno. Yo chikotambidza nyaya dzese dzekuchikoro takateerera. Hanchanzwika. Taura zvako takateerera. Tiri kukunzwai, kuteererai. azvimuta adzoka Fochutaura. Since kunzwika pano guys. Tikukunzwa. Taura tini. I think network yao haipo. Yeah, nofunga network yake. Tikukunzwa wasi. Anyway, kushataura nyaya dzausa. aroda feedback pana feedback Wasu. Munhu wese amirire iwewe. We are waiting. Ndode kutodzizwa dzauri. anenge afreeza anenge afreeza Wasu, Fochu, network yake yaita jealous naye. chero ambatora gokore ndatokatora gokore umwe ripowaida kuno wasadza Ndorairovesa zvako dzeflow noti sadza. Goko ndorairovesa. wakatora gokore umwe chero apa rororwa goko Goko raikuitisa mbonje. Guys, whatever you hear, munhu andotozana kuti I think ndikatomboona kuti asongo wakandimakire kuchikoro iwo. Musikane. Zvanga zvakaoma zviro. Ndise link. hanzi moli sene make muredza kuti moli akakati moli ane TV guys. Pane munhu ari kuona TV kumashure ndiani? Okay, mirai introduce the volume, sorry. iwe mie usaita ngati munhu asingazivi kuya pano unoda shamhu nemunyu iwe Ndakakanwa ndobva ndaita zvichidokosi. Muri sei guys? TV ine volume yakawanda guys. TV. Aiwa asisiri nini. Saka ndiani? Mukutonzwa neredhiyo guys. Apo kunyange yekustika. Guys, ndiani ari kuridzwa neredhiyo amana guys. Musadero amana. Kunyange yekustika. Muita one by one uchita test. Abvisa uya freezer. Usandibvisa freezer.
Bana ningirikirota noise baba. Mia isafetsa kutoni. Ndakaisa mask. Hauzi mask inotonyengesa munhu. Hey guys, kunyange kusika. Munhu ari kuplaya guys ndiani ko guys ikangomuona ndobva ndamublock ari kuplaya radio ndiani. Try uye watswe Sharon. Handizirini pamwe pane vapinda manje. Foni yangu yastika guys, I don't know why. Ish. So far hapana song yekuplay. Saka chii chikutonge radio nge-TV. Foni yangu iite sei guys, what happened? Endasi kumbozvinzwa zveredio. Hapana. Foni yangu yastika, hapana zvaichakwanisa kungoita. Mia hausikuzvinzwa asabara like device yekuplaya. Oh yeah, ndakuinzwa manje. Yeah, Sharon just take off. Oh, shame. The floor usimsoni. Anizchi? Msoni, auyere msoni. Ntombi chinoera chinonzi musoni chii? Okay. Chii chinonzi musoni nayo? Mutupo. Mutupo uchiera chii? Mbeva. Pano mratoera mbeva. Variko hobo. Shero ari kuitsikana nefoni yake apo. Chii chiri kuitika Shero? Yafreeza, but I think anenge wasu. Wasu ndiyatanga nazvo. Jinja rokuda kutaura manje network yanga chiramba. Network inenge isingade vanhu kana wada uchitaurira inokurirwa inoremera. Tachida kuti wasatombotudza side restory ka. Yeah, ndiwaso because me I submit. Yeah. Guys, ndasiya vanhu vangani mubox umu. Noxy blah blah. Omi the floor. Wasu arapa mimi ndibvisa toni. Ndikubvisa munhu 1-1. Ndakuona kuti noise kubva kupi. Right. Uyu fortune ndione ma device ari kuplaya iko ndiani. Ndiya wangobvisa zviva zvaenda. Timboona tiona apa. Mia timbotaura tinzwi. Ndeipi zviri sei? Wairoerwa goko kuchikoro. Ndiwasu. Ya ndifocho anga ne device kuri kuplaya zvinhu. Asichanzwiki. Pane runyarara nje. Mene kuti ndofunga pamwe TV yekumba kwawo, maybe anenge ari muroom musina vanhu but pamwe kumba kwawo. Semuna anofara zvechambanje so ndosaka papaine ruzha. I didn't expect that from you. Mjaro is anorumwa nembuka kwana Shero. Tine moyo wabva afreeza. Uri bo. Mwese uri sei? Ndiri bo kunakirwa nei? Ndinotonaiwa munhu wese ari apa ari kuseka kasa. Kungoyo chisipakwa zvako ukarya joy. Ana tongoya ndakafara. Ndikuona munhu wese ari kusmaila apa. Shero achina zumbane. Ndinora kure nekamera se.
links haasi kusmaila one. Links haasi. Hayi zvabatwa nehope inenge yakudhaka manje. ndawaya Tika ndinoti ndikudonha Links nyango wadhakwa nezumbani kalinks. ndanzwa nekudonha ndinamatire ndichachikoka ruoko pana guys mina ndidzose fochu guys mina ndidzose fochu because pamwe anenge ada kutaura guys zvose takunge ndamudonhedza purposely fochu ane two madhivhaisi ndikuzviona apa une pakanzi wasu apa pasaka donhedza madhivhaisi ako ese udzoke futi madhivhaisi andiri kuona kubhokisi kumaviri ameuti sei mira yadzoke guys zvose takunge ndamudonhedza links uchiri kungomwa tea uchiri nayo tea yako ice inorapa mudumbu ndafunga tea zumbani inonatirwa haisi green valley zumbani haimwiwe here inonatirwa chete green valley ameno ndaiguma rini I think 2005 koko chimbomire guys mirai wasi wachitaura guys fochu chitaura mirai atauri fochu taura ndamumi animuta ameuti sei ndikuzama kuanimuta fochu zvianimute kana mbobuda wodzoka futi kada kutaura ngangobvisa vhidhiyo serane voice kuda ndoda kuonekwa fesi yake ndingazoziva manje bandwidth yake iri kuramba iri kukosora unongona ashandisa wifi lingoni manura warimeridi uyu andori nevana vatokura vakatopedza form 4 nyama dzangu hasi kuti wakapedza chii yangu but mwana wake atokura festival ucharohwa kwai ukanyepera vanhu chete ndinoti unoshanyirwa ikoko meno zvako istatisiune murume zvake zviikaduranima une murume nete nemwana muhombe ndiri kufamba guys ndiri kurima uri kuindepi asi iwe tineiwe pane pandiri iwe tineiwe uda kuzamauudza kuti tikuya kuzotara pabhokisi tiri kuda kumaketa here kwete hai sina yekumaketa angowanza hangu hai hazvihodaro ndikuona pane vanhu vakuru vega vega apa hapana chananapa ona zvinoita madzimai hatitandi kupitiguka eso tokuvhunza kuti sangoodazama kuti asei paya vanhu vakuru pachena aiwa uda kuchembedza zvimaautonyare tineo kuindepi nhai Shero ari seiko dhai ari sei ariko kuseri kwamagesi achidzoka kamazuvano haana kuvatawo nyini ndatomusuwa sekuru noshi namasungirira panouya muna masungirira komukudze ari sei muku ariko nasekuru noshi nawashi vese variko koko but washi ndiwa ndoanzofamba naye alright ndofamba kodhai unosarire handizvo chaizvo kuti ukadamwa kwakati ungazoenda nadhairi unosara asi mwoyo unenge uchidawo anenge achitodawo kuenda hona ndifunga kuti wangu ndikati wangu pari paunomboda kakota pokuti handitombodi kana hanzi nematsotsi alright unoinde hanzi nawe ndikuindepi zvawasu zvaramba nhasi uyu adzoka zvaramba nhasi hazvisi kubvu asi
Fortune. Wasuchitaura hai. Vanhu vanyarara nzita na. Ndati. Alright. Ndati Shema. Kuda kumuroera zvangu sadza. Shema chikora ikwatura guys. Shema chikora ikwatura. Shema uyu aikwatura chikoro guys. Achikwatura chikoro kudaro but aingoda kumurova akadaro. Nekuti chikoro chi aikwatura. Oi maikwatura vanhu. Shema aikwatura chikoro. Jolosisi ranga rakakubata ina. Aisisu inini nandiri average maiziya. Asi kuti nasingatyi vanhu. Saka iye Shema akaitwa prefect. Nyaya yekuti ukaitwa prefect ka wonzi zvoniwewo ndoone yes. And kana wane yes kana takudining Shema ifana unga atizoenda chinotora sadza chitigira. Isusu atiri vanhu vahombe vane mwiri muhombe. Topedza sadza rinenge riripo toti Shema chena anodraw some seconds Shema oda kugolosa kusada unotora sadza ipapo manje ndobata izombuda kumuroyera nesadza iyoyo nenyaya yekuti unenge akunyora futi kuti uzoenda kupunishment yekuchera bini zvokunyora izvo zvaitozvisafira Shema. Asi wazi ukasha maihodha kupi? Undinzwe here guys. Undinzwe. Ukasha waihodha kupi? Shema kuwanyararire ndainyepere Shema. Shema ndikunyepere guys. Shema achipfeka zisiketi rakareba. Shema munhu murefu kauya. She's very tall. Achipfeka zisiketi rinozitsiga ndikurore. Amen. Very correct. Zvese correct. Aipfeka zisiketi zitsiga ndikurore. Panga paina teacher vefashion. Vainzi Miss Neshiri. Ndovaipa vanhu mauniform. Saka aibva azopiwa example yekuti munofanira kuita saSharon. Honei muri kusvika uniform yake kuzvita good munhu manje. Nyaya ugudhu munhu ndoimwe yataida kumuro. Saka ndatobuliwa. Waibva ndikurore rake. Mona nyaya dzandaivengerwa dzadasingatomboziva. Waizviziva Shema. Waibva wati zitsiga ndikurore. Vamwe vese vari kuchekesa masketi kuti haamana guys masketi arebaya bho here. Iye aisachekesa baShema. Aisachekesa ba. Aibva atoripfeka rakadaro zitsiga ndikurore rako iroro. Wobva wanzi nematicha hawi bho zvekuti bho munhu. Imimi ndimi kupfeka masketi akachekwa. Ndimaitoshorwa Sharon notonzi bho munhu. I'm sure zvaitobvirawo kune maparents ako munhu because mamwe maparents anga asingatogoni kuti mwana apfeke kana kuti chigwishu cheuniform. Unofanira kutopfeka tsiga ndikurore. Aiwa ndiri kuzviziva izvozvo handisi kupikisana nazvo asi ndiri kungotaura zvangu just general zvaiitika kuchikoro kuti ndo zvaiitika pana Shema. Angari munhu uyaya asingataure kana akapiwa mauniform ake aingopfeka akadaro sezvaari. Handiti kwete kuti ndiri kuti ndo zvaifanira kuita no kuchikoro kakunongoitwa zvakasiyana siyana nyangwe vabereki vasingazviite but iye aisabuda out of line yekuti nekuti vamwe vachekawo regai ndicheke aitopfeka tsiga rake ndikurore iroro. Then ovatanga kuita sei kupraiswa maiziya. Fortu. And but Matisha space anoroveka. Fortu ndakagumira kuti fashion and fabric ndiri for money.
Wati Shema? Hanzi maticha Spets anoroveka. Miss Neshiri havambondidzidzisa ndakadziswa naMiss Mandozana. Saka ava vanhu vekufashion ava ini ndakaita fashion form 1 neform 2. Zvimwe zvaizoitika ini I didn't even know kuti ndofunga kana vaenda ukoko vari kunoudzwa naMai Neshiri. Ini Mai Neshiri havana kubvira vandidzidzisa. Saka panapa ndaita mapesa avo because ndaita fashion ndaita masciences. Munhu aisisirwa kuenda masciences wanga usingafanira kuita fashion. Saka ndo vaiita fashion ini ndasingaite fashion. Saka zvavakutondiudza kazvitori zvinyowani kuti vaindivengera kuti wanga usinga zvita taura wasu Shema ndinachanasa kukunzwa inini. But anyway, continue. Soita sei sotamba mangwana Shema ndinachanasa kukunzwa. But nyaya yandiri kutaura zvangu ndeye kunyataura kuti magariro ataiita naShema kuchikoro nezvataiita kubho. Guys, Shema uchiri kumboziva here kuti wakataura neni paWhatsApp Shema ukandiudza kuti nditsvagiro basa shamwari kuSouth Africa. Ndikati kuSouth Africa uda basa reiko Shema usati waenda kuThailand? Ukati shamwari chero rehouse girl. Ndikati shamwari rehouse girl unorigona here? Sure. Hautombonyepa. True. Wakandibata paWhatsApp Shema shamwari. Ukanditsvagiro basa. Ndikati shamwari mabasa aikunonku anonetsa. Uri kuda rei? Ukati for the meantime uri kuda rese. Vana rese unorigona here iri reMumbai? Then handichazoziva zvakaitika kuti usazoya kunoku. I think ndopanguva kuita nyaya unenge wakazouya here ukagumira kuJoburg handichanatsoziva. But wakatombobvunza zvebasa zvekuda kuita musikano webasa. Fanangota ndomanga ndakariwana reusikano webasa. Hanzi kuna munhu ana blazi ari kumasuro bedding munhu anoshama tikaona munhu ashama kubedding kumasuro uku Stubi hanzi chiiko hanzi yandakumve hanzi alright anogona kuvarairwa atoripo pale vamutoona hello uribo team Mashemarians guys, phone yangu yapera moto. Ndichazodzoka nezvimwe ndine nyaya dzakawanda guys. Phone yapera moto. Muye kutaura mangwana nditika. Alright, muye nedze. Mangwana ndine zvimwe zvakapura. Mangwana ndine zvakapura zvesadza guys. Bye bye. Murare zvakanaka guys. Bye. Bye. Alright, Stubi. hello manje ndapinda ndatora nawo wasuko Wow, udatora naye. Sorry. manje aenda unoraraiwa musamumutse musiye azorore ndakundiese aidegedza kupfeka marefu kuchikoro kuti airegedza kupfeka marefu kuchikoro mezvoda kutoti yazviansira handizivi kuti sei. Shero wapinda daiwo watobvunza kuti
sei Shero aipfeka tsiga ndikuroora. Inini aiwa nenzwa chokwadi ndai ndochirungu ka no Chirungu. maybe ndaisagona kucheka I don't know but chokwadi chanchiripo ndechekuti baba vangu vaitenga kubva ndi kuprimary vaitenga mazinifom mahombe so ndo zvanda ndangojaira ndaingopfeka zvakangodero ndasangana basa nazvo nyangwe rikanzvenjera ndaingopfeka zvakadero. Alright. Ndaingopfeka Zvimwe zvoenda nekujairira. mainform kuchikoro kwaipiwa mainform kana kune bhutsu yandakamaka yevasikana kuchikoro i3 leaf. Uri kuona 3 leaf here? Asi ichiriko ngepatapata kana yajamba ka asi ichiriko zvenaiwe links to 3 leaf yacho iriko 3 leaf nanhasi ichiri ngoriko pani ndakaimaka kana mwana wangu akaita haide musikana anoda matafizi evakomana hanzi dzakashata dzinoibarasa kuoro but ichiriko iriko ai idandide inenge iri light inokuka pakupera Lincoln iwonogona usaida but ndanda kuti kuna Lincoln anogona usaida but chokwadi chiripo ndechekuti kana mubereki wako asingaiafodi 3 leaf iyoyoka kana kuti imwe inoita ngesandagika there's nothing you can do nyange wakaimaka ndakuzviwisiseko zvino Shero 3 leaf inotodhura udarika tafisi 3 leaf inotodhura udarika tafi apa unochida windbrain obva watengerwa 3 hanzi which one is 3 leaf? Hanzi mwana utairemi ine tumaruva 3 so pamusoro yevasikana ndachida kubvunza kuti ari seko mukomana so aimbotudza nyaya dzake dzinonakidza hanzi ani trinos ndiye wekuaustralia akambotudza nyaya yekuti mapete this and that payasi ya wanonzi payasi ariko kuamerica right anonzi payasi asi aimbotudza nyaya hanzi hanzi ko Stubi angada kutaura Stubi ambopedza kutaura Stubi wopedza Stubi uri kupi ini ndiri kuZimbabwe ndiri kuHarare rumu yako iri kutange musiri muZimbabwe background iyo tione kache yako tione zvakaita uri kutange kupi uri kupi apa kulocation ipi shoro uchakudongorera chanhamo akavata iwe which location ndiri kumba wokumba iyo ibrother yako tinogara tese zvidere pasere dzonzanzi dzatina anonzani anonzi Nero anopinda memanja but anokona Nero Nero ndi Dr. Nero uya tione Nero tione ngauye pauri apa tione face yake ngapfeke tumuona ane vhesi hanzi mune mari
ngagare hake kusaka aiwa Nero kuise mari vedu kuise mari mone hatina mare ndikuti background asimumbomeda musikuita nemi asi muri mumeda musikuita no ndikuti yakanaka. Oh really? Thank you so much. I didn't know. You're for man. Thank you. Inini? Uri for man. Inini ndakapedza chikoro. Ukapedza university? Waidza kupi? Ndakadzidza paZoo University. PaZimbabwe Open University. Saka wakuenda kubasa iri manje? Yeah, right now ndienda kubasa. Muna maharare umu? Ndisambodhumana nasemarienzi ari muharare asi ndisambodhumana nevanhu kunze kwe1 bhengi tela akandizivawo chete 1 out pamwe pese handitozivi hapana kana wakambosangana nayeni. Serious? Mira lockdown ipere uchadhumana navo zvo. Maybe kwachenjifambira kune kwakasiyana. Guys, let me tell you. Taenda paCVR guys. Let me tell you the truth. PaCVR vanhu vanenge vakangomira padoor gate rakavharwa aupinde. Kubva makuseni kusvika manguva tangobva tikasvika pakutakwa nemvura. Tiripo pamulaini tichitakwa nemvura kudai daupinda mukati meCVR muya. Hapasavhi munhu handisi kuti pakaita sei vanhu ipapo. Ndanyatsa unoti saka ushamani hwangu huchazofandawo nemudzipo. Unozwa kuti she's too big ndati yes. Ushamani and going to wait. I want to say something. Zvesvitika mukati. Guys. Anzi samari yako ikutaurire. Kana une mari yedrink vanokusevha fast vanhu vaive ndinovaziva. I've been there ndichida kunotora maplates emotikari. In fact ndaida kuchinjisa maplates. Ndakapamira munongonzwa asi pandakazoburitsa mari yedrink ndakaita 20 minutes. Zvinhu zvangu zvese zvanga zvapedza kugadzira. Guys, handikunyeberai. Unozva kuti taenda down mumabata line uku istodai tozotendera kudai. Tabva tikadzokera kuSouthampton police station ukoko. KuSouthampton andakamboita 2 minutes. Ndatopedzerwa. Vanhu vaicho kune line unofanira kumukira kuSouthampton. Nothing zvese ka 1 unonzi bhapo chinda muchiviwa. Papa stoborina dantori ini ndega ndantori ipapo. Enda paCVR. Usambofunga pambana no 20 no. 10 people in the queue. But yes, guys, no man. Jesu. When am I going to have this thing? But number plate churu kuipiwa uZimra. Noenda kuCVR kana wapedza kuclearwa zvese. Ayo hande kuzura ndo last stage yangu inini yandakuita. Lockdown yapera teacher say. Asite. Pekutanga ndo waenda unobhadhara kuZimra opiwa 30 number plate. Ozoenda kuCVR vanokupa number plate chacho. Handizvandizivini. CVR vanokupa zvese 30 number plate nemaplate chaiwo chaiwo. Yeah, saka vakachinja because 2013 2014 30 number plate waiwana kuZimra. Takunda nema-echoes. Nema-echo urikuona nema-device akawanda takunda. Mere. Hanzi mere oya nemere. Visa 1 device usase 1. Pane munhu ati lockdown yapera.
hanzi aufa ngomuntu kuti ngaite mute kuYouTube anofanira kuita mute kuYouTube Udze iwo guys. You will be logged. Dzima one. Imbomira share the sound. Taku ita mute kuYouTube. Ungoshandisani ngiri page ravhura link chat. Mute YouTube. Mashemarians ese murarebu. Ipo wakutobaya. Kutamba mangwana nditika. Love you all. Love you. Okay, Bye. Bye. Urare bon. Urare bon. Ndimubvise pamute pacho toni. Kama echoes. Okay. Are way behind also. Are behind. Romonza. Ndanzuka nchitaura. Kana kuti munhu wawina ngaise my earphones. Mudze aise my earphones. Antoda kutotaura sipano. Kana muri 200 base. Kana muri 2 to one device, you need to mute ku YouTube. Kana muri other device, still that person needs to walk away from the room because no pick on it. Only one device here, the first thing. Uripa mute. Ndikamubvisa manoise akakawanisa. Taku udza munhu wawina imba aise ma earphones then iwewe wotaura. Uripa mute. Ndikamubvisa manoise akakawanisa. Shema yokwanisa utamadira je. You have to work from your side. Ndofana kwa uri kokoko. Asaka baba imorra bo man. Asi iwe mere chono sokuti ungasvika panotisira mere obva wati ndakuenda. You have to work from your side. Ndikuisa mere na ubaya. Asaka baba imorra bo man. Famba Stubi brother yako ari kuti chiko. Kwari kuwandireko kumashure kwa. Hanzi baba aenda kurara. Na brother yako unotodzingwa kupinda ya. Ne? Yangu baba aenda kurara ramba utara nesi. Foni yake koneza mimi kuramba kufona sei. Kwa kawani papa. Foni yake kuramba kufona. Alright. Ipana na machanzi ngawe. Kondia ari kuita ma press up zero. Ayo wakarara kombeta kani. Anataka kuita ma press up sakandarana. Urisawa safi angachora zva dress variku. Osatorara atoneka. Asi. Urude iwe kuna wasu. Wasu kurera mapopoma esadzo. Rudi. Hanzi chiapo guys. Aina sina kupesa. Shoreve. Makanda noshukela. Uthini baba? Uthini baba? Siyakuyamukela kunalo hlelo lwethu lokuxoxa ngezikhathi zikaNicodemus. Ipapho manje. Komaqanda ayendephi? Maqanda anoshukela zorathi mazana eshuga. Maqanda ayendephi sa? Aripo. Tanda ndo mazai.
Akutaura. Kangela nawe. Atiranya Oh, ungaphi? Uyalapha esikateni. Siyakwamukela kunohlelo lwethu. Esixhumana labanye zonke indawo ezisemhlabeni. Kwavadona ndrukumpa Mazene sugar endepi. Mazene sugar bwera endepi. Ya connecta Cleo. Cleto. Oh my God, Cleo. Makadiko rugare. Rugare kwa muri kweyo. Ina isimpostora. Muriseko madzimai Shema na madzibaba Linksya. Makadiko. Chubu iwewe. Chubu chimbobva apa pakana kumute device. Makudzinga mfano wangu. Ndianauya nemaeko. Eka because vari musame room. Mute. Ngamute. Still ikoko nyangwa akabva ngamute. Oisa ma-earphones. Yes. Hands guys, ana tube muri muSheraton Hotel here. Saka pa blaz foni yamfana rukusa mtosha ya blaz iri on point. Leblisa. Udia wasikutumira mwana phone. Amdara wabdira kumwa kudara yo. Arikungokisa iperi. Tunozvinganetsa. Unoitoni? Rukupera ndo watazadza ropera tozadza. Ya, ndiri kunwa mvura. Ya mvura iri healthy. Sure. Munhu anofana kunwa more than 2 liters pazuva. Indazonyanya yako kana dramu ringi ratosvika. I drink minimum of 3 liters a day. Yemvura. Yeah, ndichitopedza ipapa pandorara then about 1.5 liters emvura. Oh, kwaende piko Shema TV uyu. Shema mene. Pari zvaro kuita. Okay, ambo. Anogara para kupo. Inini. Yogara grade 3 mogara kupi. Apo. Ikuside ipi. Kuwa. Kuruwa ndaiva komusuno. Kuruwa but handizozema nje. Kuruwa kupi kwazi. Pa George. Pa George. Pa mashops apa so pa George. Ndakapadarika napo. Waite iko. Glenview iri padhuze neGlenoran. Ambe wangu anogara kuGlenora. Glenora chi? Kumasimbi uko. Panamba chi? Kuduze nekwamachipisa anzoti Glenora chi. Ndaguma kudhara kukuenda. Kwana magaya ero. Magaya ari uko kwaZindoka. Waterfalls. But ndonzira yacho unosvika paroundabout opinda mukati so. Yekutungwiza kwenda umbudzi. Muna Highland Road. Andomboziva street ndikaunyepe. Ndongoziva kuenda ndisinosvika straight pagedhi.
Hanzi guys anasichubu muri muSheraton musanyepe. Auzivi nyarara iwe. Ari kutokomenda kuti kwakanaka like your house is beautiful. Koshero comment yawato nedzanzi chikwe. Hanzi muri muSheraton. Sheraton esini kuti mbama wa makanaka. Eyo man. Chizve. Hamuna kunaka makanaka wana muna here munhai weMia. Mia indepi? Ndiripo. Mia ripo. Mia abuditse face. Iyo Mia sa face yakuru. Ndakaisa face mask saka zvakafanana hapana zvamunomboona. Face mask inokalerwa kuma. Isusu atina izvo. Aiwa facial mask. Facial mask black. Chako. Ndafunga kuti wakaisa avocado. No. Mangwana ndouya ndisina. Mangwana unotanga nguva ishero kuti ndisaise eni. I'm not sure. Zvotipera undafamba sei during the day. Toda every day. Haizi kuoneka haungakwanisa kuzvizuma panapa. Watlaura uchidebe. Mangwana ukwende trips angu shamwari. I want to organize my trips. For Mia ana uzobatika Wati links? Hauna uzobatika ndikamirira namba ungaione. Ndakaisa namba. Shero ndaisa namba. Mia, why uda namba za Mia? Shero chimbomira. Yeah, Shero, don't jealous. Mia ni munhu. Kapinda mtaani unduze. No. Ndotopinda mangwana. Ndakaisa namba. Hauna kuiona links. Maxen. Saka yakandipodza. Kuzoronga munoti inboxira. Mendise namba. The money inbox atozoronga pandobatika pamwe mutauni because mangwana ndine appointment kudhara nevamwe kuti after ndapedza kandaita. Saka azomeke sense manje ndakuzovamisa havazofari. Nomutanga ndaita zvebasa. Svika namba yako. But maybe kunana next week iyo number. This mangwana ndi program yangu tight, Saturday tight, Sunday tight. Monday sandaziva. Links ndaisa yo. Inga zvaro kuita busy semprofita naishero. Kwatora. Mia andaiona, mia nditore screenshot ndigomupa. But me. Wakati patiko rini links. Me allowed. Me allowed. How many times did I call you? Me allowed. Chukanda kupatika allowed. Bachirikori. Me allowed. Shero. Ziso iro ndori zuwa Shero. Iro how many times did I call you? The floor. Yes. The floor. Inti munhu dakubatanidza vanhu. Ndiri munhu wofarira zvinhu zvavanhu kuti zvinde mberi. Wona manje. Unozau usingazongoti. Kwendaita sei? But Shero indaita sei? Uda kutengesa maketeni here. Indiri kufamba nebusiness ufunga zvako zvauri. Aiwa indabvunza vane munoda kuti inhamba ndaunda kuJemisoni kupati. Saka moda kunoita kunosona mahembe kupati kuJemisoni muchiita madhindindi muchisona hembe. How? Kupati kunonwa doro. Remember last time Pepa pamaitaura zvemabirthday tikati tichauya kumabirthday kwenyu links akati rake rinenge riri kuJamestown tikati tinouya iwewe Shero usatombotange zvako izvozvo ndakakubvunza ndikati Shero
unenge uchi ukupi rini ukati hausati wadecide mva watanga kutaura zvewallet. Next day akati ane maplans. Abva freeze. Atidi vanhu vanonyima vamwe apo, vanonyima vamwe mabirthday apo. Havana ari kunyima vanhu vari kulink up. Manje Lincoln kanenge drug dealer kari number 22. The flow wakundihodhesawo indaka. Vanogona number 22 sei. Usatora 22 akomana. Wakundihodhesa mumwe wangu. Aiwa, isa number 1 chete wakona 2 tweets. Aiwa, if you miss one you get one. Aiwa, kana pane wanofa kwari personal ne one business, strictly business. Ese ayandaisa ari personal, hazi business, personal. Guys, pese mamutibvunza ndianga chindifonera nhai. Ani? Aripo palaisi. Ari people ends. Pese ndinapinda pana. Mina ndise link, I hope anopinda. Mina ndise link. Mia to the mimists. Ndoda kumaona marketing. Ana Mia. Koma njenje adonha akadonhera tu. Manje njana kutonovata here apa mwari kumateresi. Pabirthday rako uchaitei kupi? I'm not gonna do anything special zvekudero. Chiri pichi wallet changu. Wakatiudza zvewallet toziva haina zip ende ichiri nyowani. Wallet haina zip inorasa mari wallet iyo. Siyana nayo. Chitiudza kuti kupi? Ini ndandiri kuda chete. Number musi wa 29 March. Ndo musi wa birthday rangu. Number 2. Instead of celebrating my birthday, ndoda uri swap and ndorita like my brother because asati ambo celebrate a birthday. Ndio mna saka ndoda kumitira iye tsake ndio mna November. No ka brother kangu ka diamond cake kadiki. Ndio muitira iye offer and my friends twake ini nangu ana basa nazvo. Okay. This November. November, but I did manage to do something for him. So ndoda muswe birthday rangu inini. Instead of kuta celebrate what pamwechira out ne uyu and skudero. Ndoda no mitsa cake iye. O celebrate rake birthday pane rangu inini. Oita netuma shamwari kwake ondomutoresa ma pictures. I'm sure ndikangosvika kuGlenview 3 ndikangobvunza kuti pana Sharon ndepapi ndinosvika. Sharon. Komaya uri kupi? Mira uri kupi chaizvo kwa? Uri kuatenda. Mira. Uri kuatenda rekusouth uri kuatenda rekuzim. Aiwa ndima days akasiyana here. Sangana nemubvunzo. Okay, kwese ndinotanga andirako ndori kutanga. Ndapedza ndoenda kwaDhai. Mria unenge yes too much. Ka 2 gig. Ka 2 gig. Wait guys, wait. Pane this guy zita rake original ndinoriona kuti rake nderipi. But iwe uda kupinda kanyangonzi passion Java handikupinzi chamwari. Aiwa ngachinje zita. Adapinda nezita kanzi passion Java. Ngachinje zita. Ndinozviona. Sara mushoro ana floor rangu rinobudira kanzi. Renyu aribudira kanzi the floor rinotobuda neimwe zita ndichakutira screenshot ndozokusenderai. Zvafane Mia. Aiwa abvunza asida screenshot yangu airabasa taurapo. Aiwa right now andisi kuriona pamunobuda panenda kuda kuedha ndo pandinoona mechiona pa. Okay. Renyu robuda kanzi feel tough
rinobuda rakanzi feel tough. Yeah. Maitonera Lincoln. Lincoln rotobuda the entire name kwete easy. Rangu saritauri. Indonyora mazita amu chaiwo. Yotozivana shamwari. Yotozivana. Tozivana zvisingatomboite. Hapana chinhu chiri paintaneti chine zita rangu. I think handizoziva kuti vanozvifambisa sei, but maybe let's say ukapinda neYouTube hamene kana kuti wakaregister wati what rongobuda rine yakalinka neaccount yako. Inzwa Shero. Ini ndoshandisa YouTube yangu inoshandisa my email address. Saka email yangu unoiwana ku Facebook, unoiwana everywhere, ku Instagram. I use one email. Inini manje rangu zita ndo kwese any social media platform ndo zita one iroro. Saka ndakatsvaga ndimira paFacebook. Aiwa, iri ndori kubuda pa ndosataka ndati kuna Shero usaritaure. Rakambovi makamuzwa ndiye hariziriro lakire Sharon ndomubata ndomutengera trip yekuenda kuVic Falls anobuditsa zita. Ndomutemba munhu yeye mukandisira full take mangwana chaicho ndiri kudziva kuti ndamini Bulawayo. Apati Shero. Mira timbotaura zvekubulawayo. Uri kuenda for how many days kubulawayo? I'm not so sure kuti ndinofamba sei ndasvika ikoko, but I don't know. But I'm sure ndichatomborara somewhere because handingamboti kuenda kubulawayo nekutodzoka ipapo because ndakandachitasa pamap nhasi ndandinoona kuti padhuze nePlum Tree. Yeah, kubva muBulawayo kuenda kuPlum Tree mutown it's around 120 km kunosvika kubhodha rekuBotswana. Saka ndakati ndoregerei upaenda ndobva ndakopaenda. No, paPlum Tree. Then from there ndodzoka different route handichadzoke nekuside kwekubulawayo ndakudzoka neimwe route. Hakuna different route. Ukaenda kuPlum Tree whenever you come munhu wese ari kuharara anoenda kuBotswana, it's either they go via Vic Falls nekukariba kana kuti vanopinda muBulawayo first. That's the route. From Bulawayo handikwanisa kudzoka ndichiona dzimwe nzvimbo here instead of repeating Gweru nedzimwe dzandaenda ndichiona. From Bulawayo unogona kupinda Zvishava neMasvingo, then unobata Harare road yekuMasvingo ouya uri ukoko. That's the only route. Unenge wabuda neBait Bridge Road. Then no problem. After Skodini unotena unopinda muShavane, then Masvingo. It's either you choose Harare kana Bait Bridge. Fiwo shamwari ndo chambondigobeza. But zvinoita zvazvo. Mota unozati waenda kuvunza udaro. Mota yako how many liters? Zvinhu zvangofana nemavhitsi here zvima 1.4 here amene. 1.5, 1.5. Mota yako haizi Mazda here. ChiMazda Verisa. But achiverenga nhasi but achimaona zvakanzi 1.4 amene ndozvovereka kuti hasirizvo. Ine double exhaust. Handizvizivi zvakutaura. Ukaenda kumashure ina maexhaust left and right. Chii ichocho? Chinobuditsa utsi kumashure exhaust. Panobuditsa utsi kumashure twin barrel. Pane two kana one. I'm so sure inenge one ini kana singareshi. Chinombota saka chinobuditsa kumvura. Handichazivi ndambozviongorora. Kana ari 2 liters. I1 kadiki so I remember. Ndambonesana uyu chichi kufamba uyu tukarovana kudai so. Yes, kana iri 1 is either 1.2 kana 1.5. Hakuna 1.4. It's rare kuti wane 1.4 ungatowana 1.6. Unochudza vanhu guys kuti mine is 1.4 liters. But ndo zvakanyorwa pamapapers here. Casmo engine. Ndakachiona ini. Iwana kuverenga.
Kodwa anozozvorevei. Ainyanye kusveta muto stereki. Namba dzeo nadzo. Ndakaisevhisa handimbonyatsozviona. Aiyo, mira ndikuudze Shiro, uri kuona mota kana uchifamba nayo hanzi unofanira kufamba gradually neconstant speed. Mukada kufamba muchimhanya 120 100 120 inokurovai papetrol, but mukaenda ne100 kusvika wamunosvika mosvikirana nemunhu anenge achifamba 120. Ainyorere padashboard Shero kuti maspeed yauri kufamba nayo nepetrol yako inotravela so much case. Handizvizivi shamwari, asi ndinanyatsa kuzviziva ini. Uchaziva mwana mai. Uchazviziva. Saka zvamukutotaura uchazoona na petrol yazonyatsokurwadza uchazenga wakupota uchitarisa. Ndokuratidza mangwana. Unangochisa tuma 5 liter. Guys, mamungangodero guys ga ndikutedza kufamba manje. Ndikango but guys no. Shero that advantage of Zimbabwe. Kutara chakani leso kwa Harare chenda kwa Bulawa hande. Unokwanisa kupika vanhu mari yacho cover fewer. Manje kuno ku UK open no lift. Vana vakwire lift vashoma once the blue moon unoona munhu akamona paside pe junction kupinda mota vachokumbira lift. Vanhu kuno unovhundukoka newe wacho kumupa lift kuti unotovhunduka chii zvida kundiuraya. But ukaenda pashowground, uri kuona ukaenda pashowground. Handi muri 2 na washi. 3. Kana muri 3 mukaisa vanhu 2, it means imi mema kubhadhara half fuel. Mozongo pane toll gate, pane ma toll gate about 5 kunopinda Bulawayo. 5 ma toll gate. Ndasungurira kati nero apa pai. Before ma road block ana pasa iwo ma road block unoatyire 3 wana misa musika manje vachidachi washe ana license. Aiwa vanombonetsa kamapurisa ukatora vanhu vanoti vari kuda uya kwekupilot. Yekupirata ndiani? Kutakura vanhu iko kwacho ndo zvavanenge vakukuita unotoenda police station. Unozati ukatakura inzwa indaitakura vanhu inzwa miranduze ndaitakura vanhu kubva pashowground ndonopinda navo muBulawayo ndobva ndaibva Bulawayo Friday. Mapurisa angasakuona it's okay asi vakakuona ma1. But anozwa se inzwa zvaunovaudza paunotakura vanhu inzwa ndikuudze paunotakura vagotedza kuziya senemu yako sisi yangu unovatipa unovaudza ando at least unoziva zvinoitika unovatipa haungangotakure munhu usingamuzivi. Motombofamba mbijana moti ngatizivanei panapa indonzi ningi ndiri wakanhingi ndakazvarwa musi wakati uyotaura hauna kuona video yaplus chaplin vakarohwa vevai vakabvunzwa kunzi kana ramenyu senemu yake chii vakatanga kuti anonzi vakakanganwa vakambundikirwa nerudo vaya saka Shero zvakoga usatakure vanhu pashowground, takura vanhu pasiri pamahiking spot. Anogona kuvatakura paDZ10. Uri kuona paDZ10 after stadium. Bye bye. Wakuenda kukuwadzana extension uri muBulawayo road. Usatakure vanhu pamahiking spot chete wewe Shero. Ende mapurisa anonetsa. Mapurisa anonetsa ndepa selusi unowana vakaisa nemadhiramu papai 24 hours. Panotona vachawanike. Mostly vepanotona vana basa vai vepa selusi ndo vanonetsa. All right. chatora hangu nechikopo changu zvingandinetsa.
Yeah, chinomhara kupi konhai the floor. Oh, padheni cheswa chivhara padheni. Pamanyame, unoenda pamanyame. Chouraya mahwindo emaneighbors. Kana hapana kuZimbabwe anofunza kuti muHarare mune one airport. Ndine chimhara kuPrince Charles airport. Makamhara Prince Edward ozobva netsoka wakuenda kuDeni. Aiwa, kana ndikafunda chikopo ndichobva ndinenge achindipika ipapo. Kumaraini kwangu kuRedcliffe kune ka airport already. Ndo mhara ikokofunda. Kana ukanetsa unongonomhara muground iwe. Unonomhara yekuya panonzi pai. Ndearmy haimhari uya. Ndearmy. Oh, ndearmy. Yekugweri bhesi rearmy rehakumhara. Oh, nokuza pane pandaiona ndege. Aiwa, no, imuseum ya. Ndokuti majeti chibva nemvuma. Aiwa. Nemvuma. But Sharon, hinda asina kumbomira aenda nenguva yetrade fair kuBulawayo. Apo. Ichaitwa angambofreeza. Atiza. Manjenjenje madzoka. Ndeipi yako ndadzoka? Ndandakusuwa wena. Aino ndikona uri kumwira wena itikumwati. Koini ndine bhawa mumba haudi uzonjoina. Izvo tinotya izvo. Hazvidi utanga wachembera. Akakuti wachembera ndiani? Muramba zvikanzi pfuseke kuchembera. Ozati akomana akaramba ari kusikara anotsvaga chekuchorombodza. Alcohol ndinawo manjenjenje. Iwo the floor upereri. Wati Lincoln? Ndati nemanani alcohol ndinawo. Bvunza Sharon anoziva kuti ndine bhawa rakazara waomba. Unapi manana ukawacho zvakudhipenda manje. Koma juices ma 100%. Bavaria. 50%. Ma pulpy. Ndoda hangu iri tea. Tea? Tea. I don't mind a cup of tea. Oh, that's 2 months. Ndogona pedza 2 months ndisina unwa tea. Usazvinetsa ukatona chinwa tea zati ndebhabharazi ende nechitonowa coffee. The floor ati usazvinetsa chi? Kuti majara kukwabura nechando mukarita Zimbabwe munoda kutogara mufiriji. Hati ndinonwa handikunyeperi muwinter. Ndotozombozvinyarirawo ndoga kuti iwo. Handowatowana isi. Zvakaramba izvo. Ndinotongonwira chando. Muwinter I love my cup of tea. 10 ndinopfuura. Indogona kutopedza kana 2 months ndisina kumbonwa tea kana ka 1. Muwinter musama yes ndonwa kashoma. Muwinter. You know, I'm good tea. I can't stand cappuccino. I can't stand that. You can't stand cappuccino? An espresso. I can't stand those. In espresso no cappuccino. I had it on Sunday. My way ndakatenga yeku restaurant iya. My way ndakafara sei. No, I can't stand those. Kugadzira mumbai handidi. But yekutenga dark chocolate I don't. I can eat it zvandopedzana 3 months, 4 months. Kudya dark chocolate? Yeah, any dark chocolate I don't. Handidi white, handidi dark, ndoda just milk one. Caramel. Milk chocolate. Last year ndakadhakwa imwe weekend. Ndadhakwa papai Monday ndaifanira kumukira ndichienda kubasa. Ndakasvika paairport ndakamirira flight ndikati ndoda tea zvikanzoda tea ndikati ndipe espresso ndakanwa 1 cup yeespresso akuzi kurutsa pabharazi kunyongo yese yakabuda
iwono tiri kumwa tea mani. Chichinongonzi nyongo, ndantombozi chinonzi nyongo nga. Vanhu kwandindire nyongo. What is nyongo? Nyongo I say Like, heartburn. I don't know. It's pipe unono beer. Pane that vanoti like irute rinenge riri pachest so. That is comfort yaunonzwa ukadya something. Ini ndozvita ndikadya tinned fish kana kuti mhiripiri. That is comfort. Then it starts burning here. No heartburn. But iyo manje. But kuzipa nyongo haisi heartburn. Haisi nyongo because it's associated to ukadya mango. Oh, kuzipa asinowanika chinzi macids. Amen. Inokonzera jaundice so. Kuzimu ndenenge chinzi ma-acids I think. Ndonyongo yacho ka. Kuzimu ndonyongo in English. Tukutsvaka English word. Inanzi nyongorosi. Yeah. Nyongoro, What? Inobata sugar zvinhu zvinotapira too much then unopedzisira usakwanise kudya like chikafa chinobloka senge time yemango vanhu vazhinji vanoiita kana kuti nzimbe as well. Yeah. Pane paunotonzi ukadya nzimbe dzinenge dzisina unyatsoti kana ipwa futi. All those sweet things cause it's nyongo. Nyongo, roya neshamu inobuda nyongo yacho to. Aiswe. You futi. Nai, anzani nyongo. Ngaibude ka nyongo yacho. Saka urova. Nyongo kainzwa yakukaruvoningi wagogo ninayo. Zimbabwe shamu inorapa everything. Usina kuenda kwa doctor. Antombozika akadamboita. Unoonwa midzi. Midzi ipi yacho? Ameno kuda ndoma. Kitsanga midzi. Inonzi chi ana murumanyama pamwe muzumbani tichagoziva. Handitaura chokwadi midzi handitombokete kana next handikete chuni. Hoyo muzumbana womuziye. Handozivira kupi. Wamuziye muzimbani? Muzimbani ndizvo unonowirira zvinonakidza. I love this. Manjenjenje muzimbani makaona kupi? KuZimbabwe. Ame Zimbabweni kainini. Kwataigara waiveko muzumbani? Muzumbani waita mbiri but taisa muti muzumbani tairiti zimbani. Muzumbani waane respect kana kuti wakutengeswa mubhoni mashe. Taingoiti zimbani. Maybe but azita ndora ndisingazivi. Unonhuwa soti mashizha twacho. Ndaigara pandakaona zumbani handizangu handichazoti ndikupi kwacho because ndakanyatsogara kwakawanda. Ndikagara kubhana. I don't know if you know it where bhana is. Ndikwana Barnabas. No bhana kwaigara Garfield Tolls. No bhana hanti unoziva bhana yekuno kuStirling iyaya iri along uchienda kuStirling. That's the same spelling. No, handiziva kuchienda kuStirling. Iri between Glasgow and Stirling. Yeah? Uri kuZimu waigara kupi? Ndozvandiri kuudza zvekwandaigara. Ndakagara kwakawandisa. Ndakagara kuBarnabas ndikagara kuFairfield. You know Fairfield? Between Mvuma and Masvingo. Ndongonzwa nezvayo ndisati ndamboisvika. But kana uchienda ukaenda kuSouth nebus wakatopfuura nepo shamwari. The first time yandakaipfuura ndaenda kuHarare then tikapinda mugweru from Bulawayo neMvuma Road tikauya tikazobudira pambudzi papaya. Aiwa, it's between Mvuma neMasvingo. That's the one. But mbudzi saka mbudzi iyo nzvimbo but handisati ndambofamba.
All right. Mvuma then Harare, Kadoma Harare. Yeah. Kwararongo uri kupi? Huh? Kwararongo uri kupi? Iwe kuHarare. Tinouya kuziya naadhiresi yacho. PO box watsomba. Indaakurira kuBulawayo ndo problem. Indakazvarirwa kuBulawayo. Kupi kuMpilo au Luveve? Mpilo. Kumpilo Central Hospital. Mpilo iri yega iri pastadium apo. Handizivi ndiri muchechi. Mukavhunza vachaudza kuti Mpilo iri padhuze neBaba Field Stadium. Zvakatsamirana so. Kumzilikazi. Handizivi asi mababy picture angu akanyorwa kunzi taigara kuLuveve panamba something something Luveve. Luveve 5, Luveve 2. Wainzwa number something something. Ndaiona kanditi vanhu vainyora zvinhu kuseri kwemapicture ndopa ndozvizira ipapo. Kana vakangwara vaitisa location. Kuluveve ndouziva ndaitambirako ndakura. Aiwa ainda ndiri kachechi. Unomuziva Oskido? Ndongonzwa achitaurwa pamasongs. Kumba kwavo kuLuveve. But anozviti muSouth African. Finish. No, Oskido anambobvira akavanza kuti muzimba, anotaura kuti muzimba. Anovanza, ukaona mainterview yake habvume, but kumba kwavo mai vake vanogara kuLuveve. But everyone knows kuti muzimba. Everyone knows. I think interview yake achiri kudanana naBusi akataura kuti uwe munomu zvangu but originally from Zim. But most people here they don't know. He denies my interviews. Kwanogara kupi? Anogara